vachinditivo tirikuda kuti tizogadzira nyaya yekurova guva raBaba. Kubva pakafa baba hatina kumboenda kugata. Icho ichokwadi. Vaititungamirira havana kukwanisa kunge vachiti chinga chichidai tindi kugata. Munoziva kuti kana pamunhu afa panoiswa chema panoiswa chiini zvimwe zvakadaro vanhu vasimukaenda kugata zvinhu zvakadaro hazvina kuitwa. Saka tagara kwenguva yese yakati rebei. Vanhu vangotofunga vakazozvifungawo zvaindirwadza. Ndokubva vazondifonera mukoma uyai tizogadzira nyaya yekuti tiende kugata tigombotorwa guva raBaba. Ndikati chiregai tichigadzira ndiuye kuseizvi ngwene yekurima ichiri kure. Shuwa ndakabva ndauyawo kunoku. Ndauya kunoku ndakabva ndabatana nenyaya yemuzukuru iwo kwamutedei andiri kutaura. Achiti ari kuda kuisa dombo paguva ramai vake. Ndobva ndati tirege tidi tigozoikurukura. Saka nyaya yangu yandiri kuda kuti ndikurukure neuyu andigere naye panapa ndeyekuti pane mombe dzakabviswa dzekuripa mhosva yakaitwa nemukwasha akaramba vatete vedu kumaudharuni kuchesa. Nobva vatete vabvako ndokusiya mbatya dzavo havana kana hwani chavakatakura. Saka nazvakazodzimba mumusha mumhuri make zvakatanga kudzimba iye ndokuzobva ndokuzodzimba vana vacho. Vanhu vacho ndokuzouya. Nyaya yacho itai baba vainge vachititaurira tichinzwa. Nyaya yacho vana vacho ndivakazochiuya manje gore rapera voti vana sekuru isusu tarwadziwa takuda kuti tibvise mombe dziya dzakarehwa nasekuru kuti tibvise kuripa mhosva yababa vedu. Zvakanaka ndokundifonera vakomana vaya ndobva tainzwa. Vapedza izvozvo ndobva tauya. Ndobva tadzitambira mombe dzacho. Vakabisa mombe dzavo ndobva tadzitambirawo dziri 4. Kubisa dziri 4 ndobva tadzitora mombe dziya idzi. Ndini ndakaenda kuzotengesa ndobva kunozitenga ndobva ndauya nadzo ndobva tadzitambira kumasiku. Ndobva ndadzipa muzukuru wangu. Muzukuru mwana wanu. Mwana wevanzvadzi yaBaba. So muzukuru. Saka ndakavimba naye ndikati muzukuru ndakamufonera. Muzukuru tikukumbira kuti umbochengetera mombe dzedu tichiona zvatingaite. Zvikanzi naye aiwa sekuti pakanaka mombe ndinochengeta. Ndakutotanga kuvakadanga. Ndikati vaka tema mombe dziri kutoya izvizvi. Right. Akatema akavakadanga rake. Ndokuzobva ndokumupa mombe dziya kuti achengete. Ndiye anadzo namanje. Nyaya yangu iri pakuti vanun'una vangu vativo tichironga urongwa hwekuti tichiita chivanhu chekuti baba vedu tivadzore hatisati tavadzora kwatori neumbo wa 6 years. Ndokuuya tofamba ndofunga takatenga kutengesa mombe 1 tichinda mun'anga nemaprofita. Mari iyoyo yemombe 1 iyoyo $400 yakapera. Ndinaye munun'una wangu anga aripo potese tiri 4 hapana kanga asipo. Akaenda kubasa akazokumbira nekusizo mba tisati tiri vatatu. Nobva tafamba kune vamwe vaitiudza zvavaitiudzawo zvaida kuitwawo paguva nezvimwe zvakangosiyana-siyana. Ndobva tavabhadhara vamwe tavapa $100 vamwe $150 zvingodaro. Nobva mari iya yapera. Ndobva ndadzoka kwavari vakomana mari yedu yapera. Asi mombe dzedu tinadzo. Zvino tochiita sei? Isusu toda kuendera mberi kuti tirove guva. Ini guva toda kuti ndirove muna September muno. Kutira kuti tikazoita kumberi uko October hazvichaiti, November hazvichaiti, December ndapakati pekurima handichina nguva. Kuzi nguva ndio nguva yandinge ndakunyazobata fodya yangu zvakakwana. Zvino nyaya yakazoitika patataurana tapedza. Ndaronga budget ndapedza tavaratidza kuti right todini. Tikati aiwa ngatipinde mudanga totengesa mombe. Tatengesa mombe idzodzo tochibva tochifambisa zvinhu zvese zvinodiwa kutsvaga chikafu kunoedzana nasekuru vari kwagutu vadzitezva ravo kwazvimba kwese koko kwanga kuchidiwa mari. Saka kuna munhu ane mari yezvino. Ati aiwa pakanaka. Taita saizvozvo umwe akaenda uyu akabva aenda kupurazi kwake uyu wekubasa akambvadzokera kubasa endobva ndasara. Ndichaona manje kuti vanhu vaya tifanira kuti tiite tikurumidze kufamba nguva dziri kupera. Uyu munun'una wangu ndomira kuti auye tiende kunoti tinotengesa mombe pamwe chete
tigotanga kufambisa basa redu hana kuuya. Ndobva ndakazoti pamwe usada kuti tisangane uku mbakuuya. Ndobva ndabva pano tine vanhu vakanga vachitoda kutenga mombe. Ndokutosvika mumba pake ndakaona mombe dzisiri mudanga. Ndobva ndati kona muzukuru mombe hadzisi mudanga wani sekuru wako asvika here saka pana munhu asvika pano kune mhaka yei saka hadzisi muziva. Ndobva tamira ndikati patinomira hedu. Adaro akabva azonditi koma uya semuri wani. Ndikati aiwa kana sekuru ako tataurirana nawo saka kusauya kwavo handisi kuziva kuti chii panga nezvikonzero kana chii. Saka naini tikuda kuti titengese mombe kana titengesa mombe tinoda kuti ndiite basa ndoda kudzokera. Nomva uya anonditi sekuru pano mombe handikupei. Yesu sori kuti haundipe zvaita sei? Ini ndikuda kuita basa hausi kuriziva here? Handiri kuriziva. Guva raBaba rakawira izvozvi tikasimuka kunoriona takariisa dombo zveshuwa asi rakawira. Zvinhu zvinoto pamakore apa rakawira roda kutogadzirwa. Mukosha wangu ari muno mutsenguru takatomubeta basa rokutsvaga matombo nezvimwe zvese tikatotsvaga vashandi vekuti varigadzire handitikai. Asi pakazoshayikwa mari pokuti titsvage mari kuti titengese mombe dziwane mari yekuti ngobhadhara vanhu vanoita basa nekuita zvatinoda kuita ndoparakafira basa iri. So dambudziko renyu iye zvino nderekuti chii? Dambudziko rangu nderekuti ndiri kuda mombe kuna mukoma uyu titengese mombe titange kuindira mberi nekuti tirove guva raBaba vedu. Ndo dambudziko rangu ndokuti tinzwisisane ivo ndikutadza kunzwisisana navo. Mombe vamukorera mombe dzikutaurwa nemukoma munodziziva here? Mombe dziri kudziziva mombe dzakauya dzine mapandiko mairi. Mombe 1 yemusidzani waBaba ndiwo mombe 1 yaakatengesa. Dzimwe mombe 3 idzi dzakanangana nevasikana dzemidziyo yaatete ndodzaari kuda kutengesa mombe idzodzidzo. Inzwai vakomana, musadaro. Musadaro. Kana mati mombe hadzisi kutengeswa guva raBaba rida kurohwa, itai guva raBaba rirohwa. Baba vakafa gore ripi? 2018. 6 years. Sabhuku hatitauri zvinhu zvakadaro. Mambo wakafa nhasi 2 years. Zvese zvinofanira kunge zvadi zvatoitwa. Handiti mapawa pandoda kukubatsirai musanorwa. Uyu hana simba uyu. Ndoda kukutaurirai hakuna kuti kana muchiita zvinhu moti mafights enyu amuri kuita imi ashande kuti uyu awane grip yekuita simba nechinhu chaasingafanira kutoresista machiri. Handiti ivo vanasikana ivavo vatete havasi muning'ina wavo mune mukoma wavo here kana kuti muningi kana kuti iyanzvadzi yenyu imi iyanzvadzi yenyu kai. Handiti pakunotora mombe muchitiri kudzipa kumwanasikana. Handiti mwanasikana weropa rani renyuka. Handiti mapofu hanzvadzi yenyuka ndiye afa. Ava vari kunotora mombe ava vanasikana venyu imi dzavatete vavo. Handiti patika toda kuita chivanhuka. Toda kuita chivanhuka chaipa chii? Chivanhuka na imimi musina mari muhomwe menyu. Handiti munoshandisa midziyo yevakafa kuzvigadzirisira zvinhu zvani zvavo. Handiti makowa amai pamusoro imamo vese ava yadzodzi dzangu hapana wandinovenga. Very good. Ndinovada vese. Ndizvo. Iva vatumadzi dzavari vari mumba mavo. Yes. Ari wrong neari right ndinotoziva. Ndizvo. Ndiri muduku zvangu kwavari izvozvi ndini gotwe. Aive kumashure kwangu akaparara. Mombe dziri kutaurwa nezvadzo idzi dzaatetedzi padzakaunzwa takatoungana vedzinzi kunana sisi kwababa mukuru ini ndindakamira baba vedu anditika ndobva dzataurirwa
iyo vachitaurirawo ini ndichitaurawo kuti tagamuchira sezvo ndini sara pavana kumhuriyo yakaunza mombe. Mombe dzakanga dzisingatengeseke nguva iyoyo dzadziri mombe okukumbirwa muzukuru uyu kuti atichengetere kuti dzimbokura. Ini nanasisi vangu ndokutaurirana kuti nanasisi mombe hadzitengeseke kuti tigogona kushiyana dzombokura. Kana dzichinge dzakura dzakutengeseka tozoudzana toona kuti zvidadini ndobva dzaenda kumuzukuru timochite zvayakafa nechirwere yauya nhau yekuti kuda kurova guva raBaba chichi ndobva vataurirana vari vatatu vakomana. Pane mumwe wechi4 asipo wekumba diki yaBaba. Baba vakazovonga vakarora mumukadzi ndobva vakoti sezvo isusu vakuru tiripo chiregai tidini tifambire nhau yaBaba vana kuitira kugata. Asi kana tichitengesa mombe vari kutaurana vari vatatu ngatichitengesai iyi yedu idzi dzevasikana idzi tosiya dzakadaro hatidzibati. Ndopakafambiwa maprofita kudzingana ndobva yazosvika nayo kuti patasvika pekuti tauda kurova guva hatikwanisi kurova guva tiri tega. Baba vangu aine mhuri mbiri zvakuda kuti tichitaurirana isusu vana venyamunhu toona nditoti uyu havasi kureva kuti havasi kushanda varuma vanadzo. Uyu yake mari uyu yake mari uyu yake mari torova guva raBaba. Ndiyo October August pazvaitaurika panditi uyu wokubasa kwake kwamuMozambique ndobva ndakwenda kubasa avabva vaenda ava ndobva vabuda vari kugara mumba mangu vakangobuda mumba ndobva vaenda havana kunditaurira. Mukuru ndo first born yangu anditorara naye havana kutaura uyu ndiye murume wangu havana kutaura kuti ndakwenda kunotengesa mombe. Uyu muzukuru uyu ndobva akandisira message go sekuru vauya vadatengesa mombe. Kwavanogotengesa mombe vari vega sei? Idzi mombe hadzingotengeswi dzine zvadzinotofanira kuti dzichiita kukuzotete kuti udzoti mombe dzedzakuparadzwa dzikangotengesa chitengese zvinonetsa futi kupi kwadzakabva. Ndiri kupindura muzukuru right tifonera sekuru vako vadiki uvataurira ndobvafonera sekuru vadiki zvaita seizvozvo ava bhuti ndobva kuti mombe dzidadzifanira kuti dzitengese nekuti mombe dziri kubandiko revasikana. Isusu ngatitauriranei tiri mhuri mbiri hatingagoni kurova guva tiri tega. Ko vana nekwamainini vagonza kuti tikurova guva tiri tega ivo vasipo tinenge taita zvipi. Nyaya tiri kutaura kuti kurova guva raBaba ave kumbadiki hapana ari kuzviziva. Zvakuto ndechekuti ngatirongei date toungana isi vana vanyamunhu totaurirana. Patinoungana tichitaurana ndopatinobuda neanza kana tine mari nekuti torova guva raBaba vedu zvakamira sei tiri pamwe chete nekuti mhuri imbiri yatanga tiri isusu tega. Ava ndongoti nii ndoda kutorova guva raBaba ndinogara kumuzarabani ndoda kuti svika ndimagorova guva muchiti muri kunotengesa mombe ndedzekubandiko revasikana. Isusu ngatitaurirane tobanana dheti marondedzera nyaya yakanaka yandoda kuti ndimbopinda mairi zvishoma kuti ndikubatsirei. Tiri kuti isu mombe dzevasikana idzi kana dzisingarove guva hadzisiridzo dzingatadzise guva raBaba kurohwa. Ndatokupindurai ndikati kana mati mombe dzana maidzi dzana tete idzi hatidi kudzibata imimi endai murove guva raBaba makadai. Ndoda kuti nditwasanudze panhau yekutengesa mombe. Nhau yekutengesa mombe zvaataura vanzvadzi yangu ichokwadi. Takadzitora mombe tichiti dzinofanira kunotengesewa taida kudzinisa kuabhatora saka hatina kuzozvikwanisa. Chimisikizo ichocho chiripo. Gore rapera iri maiguru vedu mudzimai wemukoma waBaba vakashaya muna December. Ini nemunun'una wangu Charles takaenda kunhamo ndokusvika panhamo ndokune vana vasikana vahombe vakuru kupfuura uyu. Tiri panhamo tapedza kuita nhamo yedu ini ndini ndakazodaidza dare paina baba ndivo baba mudiki vasara ndive kune mwe papa ndivo vasara baba vedu varipo nemadzikoma angu aripo. Ndikati vedu we
chiri kuda panapa ndikuda kuti tigadzirise nyaya yenhau yemombe dziri uku. Nhau yemombe dziri uku idzi yakamira sei? Ona imwe yakafa. Sisi vangu vakuru vakarohwa kwaZigomo ndo vakati kufa kwemombe dzidzi takamboti ngadzitengesewe. Endai munotengesa tisu vasikana. Mukana matengesa mugotora mari idzodzo mugodzitiisira mumaeco cash. Baba vachinzwa vamarufu uyu munhu akanga aripo Charles ndobva ndati ona inini ndiri kugara kumuzarabani. Zvandiri kugara muzarabani iwe muning'ina uri padhuze chienda unotengesa mombe asi unondifonera wondiudza kuti ngoma ndozvandakuita. Anditi haana kuramba. Takazobva tese ukudarira pasisa kuti mombe ngadzitengesewe. Tabva tese kunhamu tabva tauya semotikari kuti tikaparadzana muHarare. Iye atiuya kuenda kubva ipapo apa zvandakutaura izvi ndezveguva zvandakazonzwa kuti iye hanzvadzi yangu iyi ndo yakazonditaurira kuti Charles afona achiti ndanzi nditengese mombe asi haina handisi kuzoita izvozvo. Ndikati aramba nechikonzero chake hazvina kuipa. Ndauya izvozvizvi kunoku ndichifambira nhau iyi nekuti handisi kuda kufamba ndichidzoka ndinenge ndichiwesta nguva yangu. Takaizitaura nhau iyi ndobva ndafonera vanonzi maZigomo musikana mukuru yeye akati iye vanzvadzi takati isusu mombe ngadzitengesewe sarudzai ariko tengesai mombe. Ndobva ndoataura ava ndokuramba. Anditi hapana anopindura kuti anditi hatisi kuda vanongovaudza handiti asi mombe dziri parekodhi yekuti dzitengesewe. Ndakazonyora message dai paita mufoni mangu kuna baba vamarufu ndichivaudza vakati aiwa zvakati wanasikana idzi mombe ngadzidi chidzitengesai muona. Saka ipapa apa ndo pandiri kuti uyu manje kuti titengese mombe ari kuramba nemombe haati kundiratidza. Ininiwo mazuva angu mambo ari kupera. Ezvozvi mvura yakanaya ndakafonerwa nemudzimai wangu achiti ine 2 days ichinaya. Sakana vatondipedzera nguva. Sakana ndo nyaya yangu yari pakati pemombe idzidzi kuti ndangachida kusiya ndaita basa rangu. Inzwai zvatoda kukubatsirai. Isusu seumambo mumusha mukachengetwa matata emunhu akafa tinokusungai tokuripisai 450 US mombe hwai nembudzi. Handiti nyaya tiri kutaura pano ye6 years munhu asina kurohwa guva. Vanofanirwa kuita izvozvo munopera. Baba vasina kurohwa guva. Right, baba kana vasina kurohwa guva remima haricharohwawo. Kunenge kuchinzi panoda kutotanga rasekuru nokuti harina kunge rakarohwa. Musha iwoyo kana muri vanhu vanoteedza tsika dzechivanhu dzatofira ipapo. Handiti mapawa kuda kubatsira hama yangu kuchengeta mombe dzana mai. Ndivana mai vako kaiwo? Ndivana mai vababa. Baba vangu ndo vabereka kwaMukorera. Ningi iwewe chii chako? KwaMukorera? Ndivana sekuru. Vana sekuru kureva kuti ndivanani? Ndivana mai. Ndivana mai. Ndopanoda kuti ubate. Mombe 1 yakafa ukati yarwara chirwere. Handinopanzvisa. Yafa nechirwere. Dzikafa mombe idzodzo uinadzo. Dziri padzose. Handinzvisa zvandiri kutaura. Dzikafa dzese uinadzo. Handiti dzese unodziripa dzese. Chivanhu toda kukutaurira zvinhu zvechivanhu. Vanhu musangoita zvokungoti toda kungokaurisana mumhuri. Musina chamuri kuvaka mumhuri. Hapana kwatiri kuenda. Batanai. Ndo rimwe shoko munyaya yedu yechipiri yandakuda kudii kukusiyirai. Ngatibatanei tironge dare. Mukoma abva kumuzarabani kuzoti ngatichiitai zvechivanhu chedu tivake nekubira sei makuva nekugadzira zvipi handiti ngatizvifarirei izvozvo tiite nyaya yoidi ipfuure but tichiita nenzira yekuwirirana. Mukawirirana kuti mombe ngaishandei mese modairirana chaipa chii mombe ngaishande ichocho.
handiti nokuti mari yatiri kuda isu yekuti muroveni guva munoziva kuti guva izvozvo tikada kuti tirironge tikabata $600 tatorova guva raBaba iroro tatopedza munoziva ndo budget iripo mambo ndakaronga budget ndikatovapa vakariona kuti figure racho iye musikana ari kutaura ndiye ndakatomuratidza akaiona kuti $600 yakatokwana papepa ratorova chiguva panodiwa mombe kana muchishandisa hwai kana muchishandisa mbudzi handiti zvatopera guva mukaona mangowana mombe yenyu chete zvatopera vamukore guva raakutorohwa raBaba harisiro ringapedze 6 years risina kurohwa nekuda kwemakakatanwa handiti then matare aya kana taakwaita mamai aya ngaaite matare kumisha yavo yavakarohwa muruzvinzwa zvandakutaurira mamai aya ngaaite matare kumusha kwavo kwavakadii kwavakaroorwa ikoko vakagara ikoko matare avo vanenge vachiafambisa achifamba zvakadii matare mumusha mako mawabva asingafambi hapana kwatinenge tichienda handiti mapona chamapa vanasikana kuti chinhu ndechenyu vapei nemwoyo unoda kana mavapa chinhu chavo kuti ndechenyu sevanasikana ichi ndechenyu ichi kana maakuita matare muchida kupinda kwavari vakumbirei hazvisiri zvere mutsambo vabatsirei mazitezvarai mari yekuroisa guva rase mutori nayo izvozvi yes izvezvi kwete musana mabata mombe dzavasikana mutori nayo chisipo kwamuri kuronga muchivirira yes imiwo vana baba vangu nemubaba vadi please musatarisire zvemaitira zvinamuita kuti dai tatobvisa chiti munhu yakabva kuhanzvanzi vavo makuda kuti wakwasha kurorere guva renyeri rove guva renyu mega nhaka yevasikana murega vasikana noita zvenhaka yavo vega chisipo vana baba kubatana chete kwenyu hapana chimwe chisipo mari iri kuyozwase muchiya kuti kana utora mari ye600 kuti nhati mapusa inopuwa mari vanoya nayo vakarova guva kana kwava iri kufodya pasina kana paisina mukubetserai munogona kuzvita but bata nayo muite chimwe chenjerai manje manje kuti imwe mombe dzamwe kuti mombeka ikudyiwa nambamombe ekuziva kuti matata saka ndaramba handidi kuti nditi nini vanhu vauya kuno mobuda mudare medu taakukupai mhosva handiti mapona but kana tauya kuno ngatiendei tichidzidzisana kuti aiyo kana tadai muchiripo vanhu vanofanira kuita izvozvo mhanyidzanai nekuita zvinhu zvinofanirwa kuti zvisiyiwe zvadii zvaitwa tinoda venyu vazukuru vanetseke nekuti hai sekuru wangu ko sekuru baba vavo guva rakanga rakarohwa here kuti izvo zvakaitwa izvo misha iyoyo muneiona kufamba kwayona mukangoona pangonzi sekuru havana kuroverwa guva baba vangu nhasi vafa kuna baba mukuru futi saka kuti titange kunorova guva raBaba ini zvese ndinazvo asi kune guva rasekuru risina kudii kuratidza kuti chivanhu chatodii chatoparara handiti mapona chivanhu hachidi kuparara mumusha kana chagara chichiitwa pachinonofira ipapo ndo panotangira hondo dzese kumuka handiti mapona saka ndaandichikumbirisa panyaya yeguva inyaya yemumusha menyu handitika isusu seumambo mukatituma kupinda ipapo izvozvi ndinongodeclare kuna sekretary wangu kuti ndinoda 450 US mbudzi yemunongedzo hwai yechipini mudunhu medu mombe yekuripa mhosva yenyu handiti mapowa monoti madzokera manje moti zvichibvawo nababa mukuru ivava but baba mukuru ava nenyaya yakakura inoda kugadziriswa saka chatiri kukumbira varume yendei mudare remusha muzukuru
kana sekuru vauya panoda kukubatsira auresiste uchivaratidza kuti une umwe waunoteerera kudarika umwe zvaungadai wakaita mukuramba kwako nyaya iyi. Sekuru, muri vana sekuru vangu, inini ndiri muzukuru wenyu, kupakata handina kunzi ndiridze. Saka pane pandinotya manje sekuru kuti muri wani. Ndopindira sekuru mangwana ndinozonzi inini neniwo ndakanga ndiripo muchitengesa mombe. Sekuru takatengesa mombe neni nokuti mombe dziri muzita rangu. Handi ndizvo? Dai mangoita kuti tiende kuna mama kana kuti kunani padhuza kana kuti tifonere sekuru avo, regai ndivafonere. Handiti mapawana. Ndo zvinoita muzukuru akadi akachenjera. Handiti wapawana. Aiwa, ndikabongeza. Mashoko amuri kutaura ndo andakavaudza chaiwo. Endai munotaurirana nevamwe. Kwete endai. Mukangoya muri tu. Kwete endai nokuti vanga vachitori pamusha pako ka. Kwete endai. Ungodzinga sekuru pamusha nokuti vagona kuronga dare vakagara pamba pako iwe. Svondo rese uinavo uchivabikira. Huku dzichifa, mbudzi dzichifa, uinavo. Handiti ka. Ari kudiwa pamuning'ina wavo. Nehanzva dziyani yavo. Hanzvadziyo ndo inove mai vako iwe. Nokuti vatete vavo ava hanzvadzi yavo ka ndo vabereka mwana abereka iwewe ka. Handiti ndizvo? Saka iyoyo nyaya iyoyo iwewe pairi uri huswa. Ukaona nzou idzo dzichirwa iwe ndiwe unoparara. Handiti wapaza? Saka ndoda kukubatsira iye zvino uchibva pano. Handiti ka? Chironga dare iri. Handiti ka? Vana mama nemi vana sekuru. Mombe ndadzichengeta nhasi dzakunongedzeka kuti dzogona kutengeseka. Handiti? Kuratidza ndo stage yamakanga makamirira. Ndinotya kuti mombe idzi dzinogona kuzopararira mudangamani. Anouya mbavha kana achinonanga mudanga mako iwe haanange mombe yako. Anononanga pamombe yani dzana sekuru. Noti mombe idzodzo ndedzana sekuru ava nehanzvadzi dzavo. Ikanzi yapararira kuna vamukorera haina ngozi mumusha. Ikanzi yapararira kuna vanzvadzi vavo haina ngozi mumusha. Kune vavo vadika haina ngozi mumusha. Handiri wapanzvisa? Wani mombe yakatotanga kufa. Haungadi kuti mombe dzauchengeta dzife. Unodzikama kana dzichikamika. Unodzisunga kana dzichisungika. Mangwana unonzwa mombe dzako kubvunza kuti waitora ndove yebizo uchishandisa wakambengo uri ani. Handiti wapawana? Wakanga uchikama mukaka uchidya, wakanga uchimbori ani. Handiti wapanzwa? Unonzwa sei? Munhu anenge akukuudza kuti ndiri kuona mombe panapa dzawakachengeta ndo dzakunetsa apa idzi. Unofa usingade kuonana navo futi ana sekuru nana mai vako kuti shuwa asi munhu ari kutaura zvekutumwa here. Hauzvibhilive kuti mudzimu kana kuti mupostori ari kukuudza. Handiti wapawana? Saka dare renyu vana mukorera, vana mhovhu, ndakuridzorera futi kwamuri varidzi vavo kuti dai mabuda muno mudare muchizvipembedza mukuti tafarira kuti nyaya yatinoda kuti tiite kwamambo ndo chinhu chavanotokudza chivanhu. Ngatiendei vamukorera vadiki, mubatane nehanzvadzi dzenyu, mubatane nemukoma wenyu, mwana wamai venyu nababa venyu, muronge dare rinoita kuti baba kwavakarara vakucheukei kuti muri kuitei. Mhuri ikange ine hondo, baba vasiya mhuri yavo kunze kuno ine hondo, kana kwamuri havana chavanokudzivirirai. Handiti mapawana? Havadzoke. Handiti mapawana? Kana kwamuri havadzoke. Munenge musingori mumadzudzi nokuti hakuna mweya womunhu akafa unoda kunodzokera pano pane hondo. Handiti mapawana? Batanai semhuri, murove guva raBaba. Handiti mapawana? Ezvino hariroveke, November uyu atoshata. Handiti ka? Kana tese tainda
ngatirongei kuti panotsutsa kunze kuchichena. Handiti tese tinenge taane zvikwanisiro. Handiti ka ngatirovei guva raBaba. Ngatibudei muno tese tichizoti November atibata kuti tiende kunorova guva iri. Ngatichisiyanayi nazvo. Handiti ka panonochena kunze guva raBaba ngarirove. Then tozokubvunzai sabhuku tinemi hamutinetse guva raBaba rakarohwa here? Moziva kuti dare redu rakakurembedzerai 450 mbudzi, hwai nemombe yacho. Handiti yekusaitwa kwebasa rakadaro iroro mumusha. Saka ndoda kukutendai nekufunga kuti kana vanhu taita dambudziko ngatimboendai kwamambo tibatsirwe. Munhu akafunga nyaya iyi ndoda kumutenda zvikuru. Mumusha menyu hamuna kumira zvakanaka. Sekuru musi wa6 December imi munotaura navo. Vakumbirei sekuru, tiri kukumbirai uyai tisangane kudare kwamambo musi wa6 December. Handiti makwa. Sekuru munovaziva ndevezvibinge ka. Handikwanise kuuya ikoko chekufambisa. Imimi sevazukuru ivai nebhedheni iyoyo task yekutozvipa muchibuda muno kuti November paanozonopera tinenge taunganidza kufamba kwasekuru kuti vange vainesu tigadzire dare iri ritiitire zvakadii zvakanaka. Next court. Kana mami tension mami yes. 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 Unosumuka. Yes. Very good. Nyoka hura izvirume. Nina ndino ngwasha ine ndiri munhano mwoyo murefu. Foni yamakutsika. Andi ndinoziva kuti vana vaduku zvavanenge vaita ndinovakanganwira.